saka chakaitika ndechekuti mwana uyu ane dhei rimwe chete randakatanga akanonoka kuya kumba ndofunga ndikabva kumasuwa pandati tukabira kumba mwana akazosvika manheru ndobva ndazobvunza vamwe kuti mwana handisi kumuona ari kupi funga mwana akazosvika manheru ndobva ndamubvunza paya ndinhanzadziye mukomana ambeni kuti aivoko ndobva ndamubvunza ndobva ati ndikubva kumakara ndofunga ndikabuda kuchidzira mwana ndakakumurova ndati amwe shuka ndimwana atise ndiri kumunyekera ndofunga friday futi yechitu havana kuenda kumasuva ndaenda futi kumasuva ndasiya vana mwana ari kunzi akazogumba zvokuma 11 ndofunga mukomana aiuya kumba kwano panext door aiuya kumba uyu mwana hana saka aiuya pamba saka akazobuda kuma 11 saka ndine mhanzvadzi yake ndiye akazomutresa kuti mwana uyu handisi kumuona pamba ndofunga akasvika pamba zvokuma 2 adzoka kuma 2 indasvikawo pamba ndopa ndakamudzwa kunzi mwana ndozvaaita asi kwera asipo papi pamba ndofunga mwana ndakatora mwana wangu ndopandarova ndiudza kwauri kupi akangonditi ndaenda kumashops ndachingotenderera ndofunga ndikamurova atadza kundiudza kuti anga aripo ndopa ndazosvedza mai vake vakamubereka ndikati mwana uyu amunzwe mwana uyu ari kuenda kuchikoro fomu hake zvaari kuita ndichazivi kuti chii mai vake ndokuuya shuwa mai vake ndokwakabata futi mwana wati ndokwavarova ndopa akazotora kuti ndikudana tinoka ndutu ndiwo anga ndinayo saka baba vakuramba nyaya murikuramba kuti mimi mwana wenyu haana kurara mwana munhu takuisa yapo kuti mimi murambe nyaya takaifambira kusvika kupolisi kwesu mwana akaendeswa kumatesti achinotestwa mwana uyu nyaya pamuviri achinzani pamuviri mwana wani kubva pawakatanga kudanana apa muna machi vachitaura kuti mimba mwana unaana kunyerera ndati haana kurara mwana here paripapo haine ndakwanisa kutomuramba sei chatikakosha kuramba kuti andaurara naye iyo ndanaka kuzvanyirira watanga kudanana iyo kuzvanyirira naye vakandonu ndokandondomere waidana nemwana iyo waidana naye une makore mangani 17 wanzoenda chika ndikubvunze bvunzo basi nairechema wauri kudhifendera wadavanisa pamusaka kuti baba wakamuisa muisirepo kuti karamba chichipere muisire mombe dzake mbiri dzokudana nemwana vana vachidanana pachavo hauna vese handiwo kuramba ndio wangu usiku wanaita masikiri zao unoudza mwana kuti vakawatika vanodana vese apane 13 years mwana patita nhumbu mwana akatozoita nhumbu pamusuva 13 ane 13 years ndabva ndamuendesa pasi chakaitika ndichokuti takafambira nyaya iyi ndofunga ndakaenda kumba kwababa nyaya ikasvitswa kuna mariri dzakasaka wasvitswa ndofunga sabhuru vakazosvitsa nyaya kuti akati handigoni kugarira nyaya iyi ndopandaenda ndofunga ndikazoendawo kumba kwababa ndikavaonesawo nyaya ndopandafambira nyaya ikaenda kupolisi zvishuu taenda kupolisi isati taenda kupolisi ndakaona mwana wangu ndikati iwenepamunhu musikana wangu une nhumbuka iwe shuwa mwana aingoramba wose marambiro anga achikoita ndokubva ndamubvunza paakanga waipa vanhu pakatora kuti ndakarana chino kamwe chete ndobva ndamubvunza kuti baabvunza kuti ungadana kwadini ungataura zvamachi ndikatanga ndinakudanana machi zvinhu zvitikazozona muna april ndokubva anzi orit ndobva ndaenda kumapurisa shuwa takaenda naamai vatini ndikati aiwa hanze munonzwisa isati rambire vana nokuti vana ndikumusikazi mimba kana isiri yemwana wenyu inobuda papi zvishuwawo takafamba takaenda kumapurisa tikapiwa matsamba ekuenda kupolisi zvese taenda kuchipatara zvishuwawo mwana wedu akaonekwa mimba isiri yatini ikaonekwawo tino akanzi waiwaiwo unobatwa nemhosva yake kurara nemwana wedu mimba ikaonekwa isiri yatini saka polisi ndokwatikazoenda akanyorwa matsamba kuti mwana achiri underage afanira kugara nichi ndosandesa mombe mbiri ndosandesa mombe mbiri mazwada manje akura nemaitire nharo dzamaiita hatigoni kwapa mumwedzi tomawa pase 14 days vape 14 days kutowabhadhara vanozotinetsa mangwana vaakuzora kuti zvirimwa zvakazodaira zinza 40 kana kapondiwa hatidi zokupondiwa
muisire mombe mbili ngayanosai atakubvisa iwo atakubvisa paune 17 years uchiti uri mwana mudiki iwo itakubvisire saka ona nogona kutaura iwo pawaimutarisa musikana uyo unokonawo kuti mwana mudiki 8 days 16 achanobvumirwa here tinobhadhara pasirema 14 days mubhadhara mombe 1 muzobhadhara vaisire ku 14 days mwachimwamba pamwedzi obhadhara andundu tauna wakanaka mwana kuchikoro akahana asi akanga aona kuti ane pamiri saka tadii kuita zvokuti mwana muongorore kuti ane pamiri ane akati mwana taongorora ati haana haana inini manje kubva ndaenda kwasabhuku komowawa ndokubva ndamutsanangudzira kuti mwana wangu inini handisi kuona mushino zviti but mwana mudiki akaifanira kuchikoro akati manje kana kuri kuti angaifanira kuchikoro magutsikana here kuti ane pamiri akati iye ari kuramba ndokubva manje kana achiramba mazvomurikwanisa kuita isu tikabva tazouya kuno takatenga pregnant test maake ndokumutesta ndokuona shuwa mwana ane mimba ye7 saka mwana pamanoenda test vakabvatisa mwana achamuona ndokuzonzwa kuti mwana anogara pachitsa atorwa nekona angomani taura achitsa vanomunyanya pamusoro yeusati wataura mwana wacho ane makore mangani aniseke iwe une makore mangani chitaura nyaya yako taurisa Minister taifambidzana kudaro tobva tarambana patakarambana patapedza mwedzi kunga kubva naSeptember kusvika muna January pandazonzwa kuti ane pamuviri but ari kuti ndepamwe ndakati ari kuti ndepamwe ndipo wakauya kumba pataona pamuviri pamwe ndakati alright isu tiendeko test kwada kuona pamuviri apa pane mamanzi mangani pansakuta mimba ndeka paunoziva pasakuta mimba wairaranawadziire waidira mukapindi yacho isimbi here madeplastic saka mimba inogovendi yako unoda ukufungizira ya saka wada kutesta chii ukuda kutirada takatani nguo mamanza saka mimba inomira yekukura nekuti haisi basi tokaramba chikitirwa saka yabata yabata 7 months uzotawo takazodaya pa shamwari months ukaona vakadya mukadzi ukanaranaye 1 day utatokwana nyoka yake ungotambira chete anoita mimba aiwa uyu mwana aitotya kutaura aitotya kutaura mimba ndiani ya alright makagara nekumba kwachitsarikungu here basi murumba kwana achisaurira basa munharaunda besides murimi vanoita basa rei achisa ndakuzorwa kwamuti pinda izvindiwana achita handi muisabhuku chakanaka mutemo unotudiko muzimbabwe mutemo unoti vana kana paita mhinga mupopoto iyoyo unoenda kutaura mutemo unoti chii futi unokuti vana havafani kugara vese vane makore iwayo zvakanaka maguragara naye aadacho kudarasika vana ari pasi pe18 kuinga munharaunda unozisa vanhu mabva aitandisura taura munomuka
Ngogara jetu taiti Fred yokutanga masaba kumungu tobatazonoka tefikisana na president Fred yokutanga nda president unomara aka president tinogara tichitaura nyaya iyoyo ndeyekutanga kutaura aiwa zai harina munhu regai hukutanga checheni kuti mwana ano 18 years ayo atakakukosa mwana uyo akatoita mimba yana makore ake ari mashoma sabuka achiona zvekuti ndozii haana kutaura namamu kana kutaura polisi anotaura social welfare kuti ndonyaya yabhuma saka isati yapera isabuka kuti munobva vaisemamu mbudzi dzawo nacho moama ita tisabho basa moridere andipasa mutiruidere basa chakamilorira inyaya ngani dzimu village vachisarire 200 households 260 households mukunyora ndavanyowani vama 270 something but atipatsanura ava ndisabho wokuvillage wokuB nokuti muloko governance traditional act noti sabho kama awende 50 households izvozvo saka tanga kudimbura nepakati kuti uroite zviri nani and village muri village here saka vaisine mbudzi dzavo nhatu zvoga paikasei $50 pambudzi wamari ava vane komiti yavo vanotonga nayo komiti yakabatana kudaro vaisine kuti mbudzi nayo ziso rine ziso raro wakavhara ribodzi kasi muchiona unoshingirwa tinovhurikanisa vakaona saka kana nzungu imwe chete waikanda mukana wakawanza dzimwe dzakanaka wazokanda imwe chete yakaipa chichipa dzese saka pandikuti ava vese vakaora ngati vachajii aine munogara pasi iso friday munounganidza uku kudzidza mambo moya nadzo kuno idunhu hamuisike nyaya dzakadai hatiudziwani kwedziti kana dzaitika social welfare ccw mapurisa referal handiti nyaya dzichidzoka kusvika dzasvika kupi ngatishandise mareferal path aripo kudhara nyaya kusvika zvasvika kwamambo kusvika zvasvika mapurisa nhubu dzeikava dzaita sei dzabata misine mombe dzakaishanda makabva kuFlorida nezuro vaisine mombe mbiri zvinobhadhwa kuti mswa 7 uyu ndiani wenyu muzukuru wenyu mswa 7 tobva tavapa 1 month yekufema pashuna nedzimwe dzacho ma350 kunoku ndokunonzi kutonga mari nyika inonaka isi tine mutsvairo chete isa marara chinoita sei saka tikaona mombe idzi zvichivamuswa 7 musatambe nevana vadiki zvinopisa zvinhu izvi zvonaimufana dai madziva achiriko dai maitoenda navasikana maita sei motovapedzera wazvisungirira vese wanhundurisa ane nhafu